Hello guys, sir, that pinga mnyanya ngo sireka. Don't happy new year, kwamure mese. Happy new year, happy 2021. Nyanya ina panu nasika yaga miraka dai. 2020 achitanga. Wanga waka plana shono shango kutaha kuzona kurapera 2020. Tinenge da achieve shono shango shanda na kadi shanda ka plana so. But zima zunuka zoeda lishi nepa site. As now could I say so? A maga faila, a maga kundikana, a maga itama mistakes, persons waka wrong in life, which are 2020 achipera, the changed rishi, drip a left e, the changed achieve as soon as I'm under the kadi, the karonga. But in the end, I have the good chance. If you can't make a mistake, you can't make anything. This is nothing the 1 January 2021. Kana usina kumboita mistake haukwanisi kuita empty. Sa guys nyanda ina yapana yapandeku yakamira kandayo. Iwe uchizwa kuti 2020 zvinhu zvako zvanga wakaplana hazvina kuzobuda. Wakareshera pakati pakati pakati. Usaluza hope uchiti hayi ndakatokundikana zvinhu zvandichakwanisi kudii kuzviita. No. Unokwanisa kutozviita. Because kuti ubudirire in life. Uachieve zvinhu zvauri kudaka. Unge watoita mistake, unge watombo faila, ukafaila zvazvaka. Chitora zvawakunewa izvozvo kuti zvicorrect, ma corrections, kunhasi ndi 1 2021. Saka iwe zvandiri kuda kuti muite guys ka, ndokuti lista zvinhu zvako zvauri kuda kuplana zvauri kunyatsokuona kuti 2021 achipera, zvinhu zvangu zvichange ndavachi pa level yakadai. Because secret iri pa success ka. Yakamira kadai. Unofanira nhasi ndi 1. Preparation. Kuprepare kuti hazvo zvandiri kuda kuita zvakadai zvakadai. Wodi wozviprepare zvinhu izvozvo. Then work hard. Shanda nesimba. Ukashanda nesimba zvinhu izvozvo zvauri kudaita ka. Uno success and unozviachieve in life. Tikunzwanana guys. Ndonyaenda mbuya nayo. Because unofanira kudzidza kubva pane chinhu chawakonewa ichocho. Unofanira kudzidza kubva pane zvawafaila muupenyu pane zvinhu zvauda kuachieva iwo iwe ndounoziva zvaunhu zvauri kuda 2021 ndounoziva. Saka guys ka ende chimwe chandaa chandinoda kukudzai guys ndichi musavarairwa ndichiti ha ndichazoti ndoti hanhasi January kuzona ndobata December handichazodi ndichazotangira pa nguva iri kudi iri kutoii. Chitotanga nhasi kutodi kuplana zvinhu zvako. Wapedza kuplana zvinhu zvako, work hard. Usaverengera kuti handichazoti ndoti pamberi apa mangwani because the moment yauchatanga kuti mangwani ndozvitanga mangwani nditanga kuzvishanda mangwani kana kuri kutsvaka basa nditanga kutsvaka basa mangwani. No, rinopera gore kuchingoti mangwani saka nyaya yandinoda kuti chii guys, toda kukurudzirana kuti chii. Sezvo kuri kutanga kwegore kudaiwo. Ichitotanga wakatopika iwewe. Mawishes ako akukumbisha iwewe. Chisumuka ushandi. Utsvake chinhu chinoita kuti uachieve zvinhu izvozvo. Because hapana chinhu chinongouya wakadi wakagara. Uchizvishuvira wakadi wakagara. Saka nyaya yandaiwo nayo panapa gazi ngeyo. Sumuka ushandi. Mistake yawakaita iyoyoyo 2020. Chikorekta mistake iyoyo. Kuzviti izvi zvandakaita 2021 handichadi kuzvidzokorora. Ndakuda kuchidi kuchiachieva zvinhu zvandanga ndakadi ndakaplana inichi in life. Guys, nguva iri kudi iri kuinda. Munhu wese hapana munhu asingari kubudirira. But chiri kutadzisa vamwe ndechekuti umwe munhu anoverengera. Kwozoita zvevamwe vanhu vanoona kuti chii 2020 ndakadi ndakafaila. Saka vamwe vanoluza hope. Usaluza hope. Don't lose your hope. Sumuka kudi ushandi. Because ndopandapotaura chii ukangonowatanga kuti 2021 ndichazoti ndoti ndichazosumuka pamberi apa gore richiripo. Gore hanambokura guys. Mai manje ropera. Saka guys ndochandongoenda nazvo tingoti tikokurudzirana kudi kushanda uachieve zvinhu zvaunoda in life. Iwe ndounoziva zvinhu zvako zvauri kudi. Thank you guys. Good to know you. Have a blessed day.
blessed year 2021. Blessed.